Kode basta mapreto wari panzo zo. Laki kama preto yangu wari panzo. Pakai. Daita problem yekuti hana yangu inenge chinhu saka pari munhu akanditi garlic nezuro mandata mama ndopo anditi garlic inokamplakasi nandati apo pakaperera kurimwa pasarira mbukudzo ndopandanzwa kuchema mheri saka ndati asi mwana wandarambidza kunditeera ngaachiteera awira mugodhi adii because nhaingwanzwa vanhu vese kuchema ndingomhanya ndichibudikira ndichiona hutsi ndikatongozati Pakai. Chingavichaiti chingavichi Manga mune chikafu chachirimo mumurumbe. Chikafu chizhinji chachigara mukicheni. Zvinoita zvakutira mukicheni. Vachungura nokuti vakawana moto uyu varikopi vanodonha vakangouona chete uyu vanodonha vese mateu evana vevaenza ava vasisina nehembe dzese chitiudzaiwo kuti chiiwa chiri kuitika ichi vanani vasikana ingani pamwe kicheni itowira yese kuchisina kana chaunomboti kana wanga kuti hapana chaunomboti ndati hapana chaunomboti kana wanga ngati moto wabva nekupi panhu pakadaiso
pakanyatsoitwa fagati tsveni zve zvese zvinofanira kunge zvisipo zvinopa bhisa izvi pasari pakachena. Vanenge vakataura kuti moto unoweka wakaita connection. Hachigai kunongonoda zvinotobviswa zvinotobviswa wozokayaka wataona zviwanda. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Nhasi tiri kuno kwazvimba kunzvimbo inonzi kumapere uko kwatashedzwa nemhuri iri pano iri kuti aiwa kunoku hatisisina upenyu hwakanaka hwatiri kurarama nekuti zuva nezuva moto uri kungobuda uchipisa dzimba dzedu, moto usina tsarukano, moto usingazivikanwi kunzi uri kubva nekupi. Tikati aiwa regai tiuye kuzozvionera kuti zvii zviri kuitika ipapo, sekutaura kwatinoita every time kuti kana muchida kuona zvirongwa zvatinokupai subscribe kana kulike kana kungoklika button rakanzi follow. Izvi zvinoita kuti pese patinenge takupai nyaya dzakaita saidzodzidzi munobva mapiwa notification. Izvi zvinoita kuti musarasikirwe. Tichienda zvakare mucomment section kana paine vanenge vaona dambudziko rakaita sairori vachiziva nyanzvi kana kuti ana mazvikokota mukupedza matambudziko akaita saiwaya, aiwa mukana ndiwoyi. Isai nhamba yenyu mucomment section kana kutisira nhamba kuinbox kuti tigopa mhuri iyi igobatsirikana. Iye zvino izvi regai titaure nemhuri iyi tinzwe kuti izvi zvakafamba sei. Zita ndinonzi Robert Tapfumani. Makadizve Tiripo ini zita ndiani? Ruvimbo. Ruvimbo kana kuti Mayani? Maigodi. Maigodi. Kuri sei kunonzi kuchi kwazvimba area inonzi chi? Kumapere. Kumapere. Zita rakabva kupi? Handizive ini. Makangozvarwa riripo? Handitika. Ndiri kuona vanhu pamba dzimba dziri kutsva. Ndanzwa kuti pakatanga kubatira moto imimi makanga muri pano. Zvinhu zvakatanga nguvai ende chii chakatanga kuitika? Ndiro kuti munyatsonditsanangurira zvizere. Pakatanga kubatira moto uyu inini ndakarara pamutapo, ndairwara ndasinganzomushi. Saka vana vanga vari mumba umu vachiona mavhidhiyo vakaungana. Saka ini ndakatorara. Saka mwana aivapo ari kuchikoro hapo. Ari kuti ndainyora homework ari mumba umu vamwe vachiona mavhidhiyo. Ndiye akazobuda vakuti moto vabva vatondimutsa. Time dzavakandimutsa wani wacho akanditi mama ndakudzokera kunotora foni yangu. Ndabva ndati iwe chiregedza kunotora foni kozi moto uri kudi denga rakutowira. Abva apinda. Paakapinda aida kutora foni yanga iri pabhenji akabva aona vana. Vatanga kusumudza vana 2 vanga vasara vachikanda panze. Time dzakabuda denga rakabva rawira. Umwe wachabva nditi ndakuda kubudisa zvinhu zviri mubhedhuru. Time dzakavhura door achida kubudisa zvinhu akabva ona moto abva ati gogo moto uri kubvira mumba. Saka enda ndakatomuti kunyepa kozi pamusoro pemba papasingabvire moto. Time dzakabuda achivhara door denga rakabva ratobvira rabva rawira. Ndo pakazosvika vana baungura ave tatatotiza tatova kurodi takudaidzira vanhu. Moto wakatangira mumba. Kana vana vachitaura handiti dzanga dziri nguva kwakuri kuma2 masikati handiti 2 masikati vanhu vari kuona mavhidhiyo. Muchoto manga mine moto here chii chakaitika? Moto wanga uri umu takapedzera kumaisira moto kubva muna January mamusina moto. Chero mechisatoisisa moto yanga iri mudzaka manga musina moto. Foni yavaitoona mavhidhiyo vakatozoona moto watobvira akatoisiya pabhenji. Time dzaakapinda akatoiona foni aida kutora foni ndo pakabva ona kuti masara vana 2 abva tanga kubudisa vana achikanda panze. Ndanzwa zvakare muchiti pawakabva apa wakabva enda nemuimba. Pawakabva apa hatina kumuona kuti wakabva apa wakanobatira here kozi mwana akanovhura mumba abva aona moto uchibvira mumba mudenga semabviriro akawakangoita mukicheni. Time dzaakabuda achivhara door achiti moto ndopo wakatanga kubvira neuswa denga richibva ratowira. Saka chamakakwanisa kubuditsa mumba yekutanga ichi besides vana vandanzwa kutaura muchiti hapana chakabuda padzimba dzese. Hapana chakabuda zvese zvakangotsvira imomo. Hapana kana chatakakwanisa kubuda kana chatakakwanisa kubudisa kana wana. Saka wabva apa uchibva waenda pane imwe yechituyu wakabva wazoita sei moto wacho? Wabva wamira
tabva tatogara tabva tazotama tabva taenda kwabanguru kusasuka. Alright, pakanaka rega ntaure nababa timbonzwawo kuti pavakasvika vakanzwa kuti zvakamira sei. Baba uyai, makadi zvenyu baba? Tinofara makadi venyu. Handitika moto makaita kuonera kuti makaita zvokufonerwa kunzi kunoku moto watanga. Isu takanzwa kuchema mhere ndokuya tichimhanya, saka tasvika pano zvino takangoona moto imba ichibvira. Saka imba ichibvira neiyo dzanga dzichitobvira dzese dziri mbiri, asi zvairatidza kuti moto kuno kwanga wakuserera, uyo ndokwanga uchitori nemoto wakawanda. Saka chamakazoita masvika manzwa mhere yarira makangosona moto uchibvira, danho ramakatora nderi baba? Isai kuuya kwatakaita taifunga tutonunura, asi hapana chainunurika nekuti moto wacho wakanga uri nechekumusuwo, saka hapana takangoona zvinhu zvese zvatoparara. Nekuti vachitaura vanotongoti moto uya una kwava panguva yekuti vanokwanisa kuburitsa zvinhu. Nekuti vaiti vana ndovanga vari mumba umu vakatobuda vachimhanya, ndokutaura vavaita. Sorry, nyaya yatangira pakati sekutaura kwaita maigodi vachiti makazoya makati makanzwawo mhere ichirira. Ukama hwenyu pano pamba hwakamira sei? Inini ukama hwedu ndokuti tinosanganiswa kwana ambuya vedu, ambuya vepano, mukoma nemunin'ina. Saka zvadaro matana makazotora ndeapi baba? Isusu tatora takafonera sabhuku, tanga tikafonera kansela, tafonera kansela vakatova vachauya kuzoona, zvichikowo kansela vakazouya, vanhuwo vakaonawo chiitiko vane kubatsira kwavakaita. Saka tinoreva kuti vanhu veruzhinji vakanga vakuziva kuti ndozvaitika pano. Semurume moto wakabva kupi? Zvakatondinetsawo kunzwisisa nokuti vainzi mumba umu hamushandiswe, mamusingabikirwe, paibikirwa ndeapa pane chitsaka ichi. Saka zvakatotinetsawo kuti chichaitika panguva yachona iyoyo. Alright. Pakanaka baba, sekunzwa mukutaura kuti baba regai timbotaura namai pano pamusha timbonzwawo kutiwo chiitiko ichi kana kuti shura riri kuitika pamusha pavo vari kurigamuchira sei, uye shoko rakasvika kwavari sei kuti aiwa pamba ndo zvapari kuita. Amai makadii? Makadii. Ndiri kuona munenge muri kudzimbirwa. Ndiri kubatikana nokuti moto uyu wakazosara. Inini ndakafonerwa nevamwe vangu vekuchechi kuti uyai tisangane tigadzire kumba kwafata vari kuuya. Ndokubva ndabva pano ndofunga dzanza kutoenda kuma2:1 ndakasiya muroora arira apa anga asinganzwi zvakanaka. Vana vachiona mavhidhiyo mumba ndobva ndatova tichiendai kugadheni munodiridza mubva watoora ichi. Ndobva ndaenda ndasvika kuchechi, vakanga vandifonera vaye vakanga vasati vasvika. Pane vamwe vatonamata navo vanonzi amai Karuru, ndobva ndaenda kwaamai Karuru nichida kunzwa information kuti chii chiri kuda kuitwa kuchechi. Ndobva ndasvika kwaamai Karuru senguva dzamasvika idzi pakabva paita munext door ari pamusoro apa, ndiye akazofona pafoni yangu achiti amai Kamuto varipo here. Ndikati amai Kamuto ameno kana vasari kusvika kuchechi ndiri kwaamai Karuru. Ndobva vatipai amai Karuru foni. Ndobva ndapa amai Karuru foni. Amai Karuru akangofamba ndofunga nhano 2-3 kubva pandiri. Ndobva vadaira foni. Zvikanda amai Karuru ndati ibvai pane vanhu. Saka amai Karuru vaye vakabva vasitendera kuseri kwekicheni yavo. Vasvika kuya ndopa vakataurirana nyaya dzavo. Ini ndakasara ndichikurukura zvangu nevarume vavo. Asi ndakaita kakunyumwa kuti kuchii chaitika kumba kwangu. Asi kuti muroora wandasiya akarara asiri kunzwa zvakanaka. Ko vaita sei? Ndokubva amai Karuru vaye vauya. Kwanga achidei kwaamai makazvikanzi anopenga uyo anga achitaura zvousahwira hwedu hwekwaabhanda. Ndobva vandidzosera foni. Ndikati vamwe zvavati vako kuchechi indakutungamira pamati muda kunwa mapiritsi amusati madya muzondibata. Amai vaye vakati alright. Ndobva ndasumuka ndobva ndaenda kuchechi. Ivo handifunga kuti vakambosara vakadya nokuti ndakangoti tichikinura mumba maida kukorobhewa ivo vachibva vasvika. Ndobva vatosweta nyaya nevamwe vangu vaye vanga varipo. Ndobva vatorana nani neanonzi amai Chirenda, ndobva vapinda mudining, ndobva vakukurukura varimo. Ndobva vakaudzwa kuti ndodambudziko ravakumba kwaamai Mutinda. Ndobva vakwidza kubedroom, imba yacho ihombe, vakwidza kubedroom
kune mumwe musikana akanga achikoropa ikoko, ndobva vamuudza dambudziko riye. Havana kukurumbidza kundiudza nyaya iyi. Ndobva tatotsvaira ndobva tapedza. Saka taakunopedza amai vaye vakabva vati wati kudii, vachibuda panze vachimhanya. Saka vadaro vakati alright ndiri kuuya. Ndobva vadzoka ndobva vati asikana inda kuenda kumapere. Zvanzi kwamama muchidaira ndiani? Zvikanzi havasi amai fochi here ava, vanenge vanetsana nemurume wavo vari kuenda kwamwene vavo kumapere. Saka ndakutenda nambuya atakudzwa vandiperekedze. Ini vandatovati tingaende tese here amai Karura, inga kwambu kwakariga munokoziva, pindai murodhi muite sei muende. Vakati aiwa ndiperekedze munhu waMwari ndogona kurasika rodhi. Vaivai ndobva vati endai ndobva tabuda. Vabi yangu vakanga vachiziva nyaya, ina hapana chandaiziva. Ndobva tafamba tichiuya. Ndobva pazoti atete vari kuHarare. Ndokubva vafona hanzvadzi yevarume vangu vachindibvunza, amai wadza chii chaitika kumba ikoko? Ndikati cheiko? Zvikanzi ko munogobvunza kuti chei? Ndafonerwa wani kuti kune zvaitika. Ndikati ina handiko ndiri kuchechi. Ndobva vati wow muri kuchechi? Alright okay. Ndobva vakata foni. Ndobva ndakachitanga kunetsana manje naamai vanga vachindiperekedza amai Karuru vaya. Amai Karuru imimi ndimune nyaya yese, ndiudzei kuti chii chaitika. Vakati hapana, munhu waMwari haafamba tiende vachingondishingisa zviya zviya. Indobva ndamira ndikati aiwa ini kana musina kundiudza kuti chii chaitika kumba kwangu hatisi kuenda. Ndopa vakandibata vakati aiwa handei. Ndobva vazotanga kutsanangura nyaya. Vakutsanangura nyaya ndipo takazofamba inda kutokundikana. Ndobva vazofonera vanga vari kuno kumba. Ndobva vatichingura ndobva tauya. Ndopa ndakaona musha wakazara dzimba dzese dzatsva. Ndomatsvira akaita panapa. Ndopa takazobva panapa tikati achiregai tiite sei tingasvike musi watsva panapa. Takanorara panext door kuna akandifonera. Vana ndobva varara panouya arapa paTomasa. Saka tarara uko ndobva taona kuti chi vanhu vari kuuya vakawanda. Ndipo pakanzi nahanzvadzi yarume wangu aiwa handei tinotsvaira kumba kwaGifu tirare ikoko nokuti vanga vadaidziwo vauya. Ndobva tanotsvaira kumba kwomwana wangu, dzimba dziri pasati. Ndobva tarara. Takakurara zuva 1. Rechi2 atete vakati tingangoramba takagara zvinhu zvakadai so hatisi kuziva kuti zviri kubva kupi, ngatimbobudai. Ndobva tabuda ndobva taenda kwatakaenda. Ndobva tarifewa zvikanzi endai kuvillage 13 kune munhu ariko kwaanokwanisa kunokubatsirai. Isusu hatina kumira, takabva tangoti kudzoka kwatakaita kunokumba tichiudza vanga vari kunokumba. Chibva tapinda munzira inini naatete nemubvana wangu mukuru ndobva taenda. Isusu patakazosara tonosvika ku13 kuno kuimba imwe yanga yaita sei yatsva futi. Saka tatosvika kuye uyu mwana wangu anga ariko ikoko ane zvinhu zvake zvaanga achitengesa. Takasvika tikabikirwa ndobva tadya. Ndobva vati anga tisumbukai tiende kwana sekuru. Kuna hanzvadzi dzangu dziriko ikoko ndobva taenda. Ndobva tasvika ndobva tagara pai. Ndopakazouya vatinoita atete vari ikoko. Ndobva vati kuhanzvadzi yangu handiri kumbirawo kuita kamunamato kangu kadiki. Ndobva vanzi aiwa tete ichi makasununga zvenyu kunamata. Ndobva vanamata. Ndobva vauya mubva vagara padhuze neni ndobva vandibata. Tiri kuno kumapere kwazvimba uko kwatiri kutaura nemhuri vari kuti ivo dzimba dzakatsva uye havasi kuziva kuti moto uyu wakatanga sei. Watiri kutaura navo ndivo amai vepamba pano. Sekutsanangura kwavari kuita vari kuti dambudziko iri rakatanga vasipo, vaenda kukereke uko kwakanga kuine program yavaigadzirira kushanya kana kuti kuuya kwevakuru vekereke shoko ndokuuya kwavari chinzi pane zvakanga zvaitika kumusha. Iye zvinezvi vakutitsanangurira kuti semhuri vaonawo dambudziko kana kuti shura rakadai havana kungogara, vakati aiwa ngatifambei kana kuti ngatidzifambire timboona kuti chii chanetsa mumusha medu. Pakapedzwa kunamata amai chii chakazotaurwa? Ndobva vakauya atete ndobva vasvika ndobva vandibata. Vakati mwana wanzvadzi yangu otoshinga, zvinowanika izvi zvinhu zvinongowanika muno munyika medu, zvinoitika kwakawanda. Saka iwewe otoshinga ugona kuzvibata. Asi shoko randiri kuda kutaura nderekuti izvoni kumashure kwamabva imba yamama isa zvinhu zvaazvichibviswa nevanhu yatsva zvakare. Ndobva tatongopererwawo takadaro nanzi kuti chii chakazoitika ipapo.
ndakatora nguva ndisina chandiri kuziva. Hanzvadzi yarume vangu vakazongonditi shinga muroora shinga tiite sei tidzokere kumba. Saka vakanga varipo hanzvadzi dzangu nemuroora anga aripo naye vatete vakati aiwa zviti kuti mufambe neusiku nokuti kwanga kwadoka. Sezvo vanhu taatafamba netsoka ndobva vati hazviti kuti mufambe kwadoka. Ndobva tazomira ndobva taona munhu wewataataendera ndobva tibatsirawo nezvaakatibatsira ndobva tazomuka mangwana tichidzoka kuuya kunoko. Ndokuwana imba yakaita se yakatsva. Vanhu havana kuneta kundibatsira, vanhu havasi kuneta kundibatsira. Vanhu vakatanga futi kuuya nezvinhu kuti pamagumbezi sezvo zvimwe zvese zvavanga vatipa zvavanga zvatsvira mumba. Vakatanga futi kuuya nezvimwe zvokuti ndiwane kuraramisa mhuri. Tadaro izvozvo tiri ikoko marumwe zura aya takagara pamadziro pekicheni yemwana wangu bedroom tatisashandisa. Kumasikati kwakazoita kunge kune nyoka here handina kunzwisisa. Kwakaita kakushona kunge pari kufamba nyoka hombe. Zvinoita nyoka hombe zviya kana ichifamba kushona kuti saka tanga takagara pamadziro nemunina wangu anga auyawo. Ndobva ndati chii muroora akanga achitori pamoto achiedza kubika. Vanti ndiba mukuru vari kuita sei vari kutema mapango. Mwana waatete vangu anogara kwaMashaya Mombe akati regai ndikugadzirirei dara renyu iri tumapango twamakatema tudiki chiregai ndikugadzira. Saka aitema mapango nechekutseru. Ndikati aiwa muroora pane chiri kuitika pane zviri kuitika. Uye ndopakati handiba mukuru achibva pamoto achida kuti aone. Ndopakangosoma mumba ndopangoti severe zvinhu zviye zvaita zvatanga vatasumuka. Takasvikowana masaga aya ichibage ndopanga paine moto kamoto so kachita kunge kenduru iri kuda kupera kubvira. Saka ndobva tazvura ichi masaga akatotsva masaga aya. Ini ndakazomhanya panze vana vaibva kumvura. Vandatora bhaketi vandadira mvura. Saka mukomana uyu paakasvika akasvikokava kanhu kaikai achida kuzama kuona kuti kakaita sei. Munin'ina wangu akazotsvaira chibage kuti chisazare mvura. Kanhu kaikai kakabva kadzima havana kuzokaona kuti kakaenda nekupi. Ndobva tagara taburitsa zvinhu zvese panze. Ndobva tagara takutadza kuzama nje kuti chii vamwe vamhanyawo vauya. Tagara kuti dzadza kuma2 kuma3 ndiri kutoperekedza mama mukadzi wababa. Tatomira takamira kudai ndopatakaona kakupfungaira so vana vari kuti moto. Ndobva tadzoka ndobva tamhanya ndobva tadira. Ndakangodaidzira dirai mvura ndobva vatora mbovadira mvura. Ndobva tatadza kuziva kuti kochi. Saka ipapo tanga tafonera musikana wanga akutobuda kudzokera kunotsvaga zvimwe zvinhu zviri kudiwa nevanhu zvaanenge achitengesa. Ndobva atodzokawo akazongowanawo mumwe akati andendiro kubatsira iwo. Vakazosvikawo pakati peusiku ndobva aitawo zvaakaita. Ndobva tatoswera. Kumasikati kwamarimwe zuro ndopakabva pazotsva imba iyaya futi yakazotsva nepasaidha. Pawakambotanga wakatanga neapa. Kubva kuseni wakatanga neapa. Kumanheru ndobva wapfuta futi naipapa. Kumanheru wakazopfuta wakadaiso neapa. Muroora paakazoona kuti moto denga richibva rawira isi patakazuva masaga tatakatorara takazorora. Munhu wese takangomuka tichizuva masaga takararira tienda. Vana kumhanya nemvura kuti tidire takatoona kuti hazvisisina chazvinobatsira. Ndokubva denga rawira. Arimbotora nguva yamasvika panapa yamatanga kutaura panapa denga rinenge ratowira. Zvokuti unototadza kuziva kuti moto wacho unenge wakaita sei hatimboyatsonzwisisa. Saka nhasi pamambofona paipai muchitaura nemusikana takatogara panapa. Muroora azobva akaenda kunogeza. Achiti regai ndigeza. Paaenda kunogeza achigeza ari muchinja usi atozotiza futi achibuda muchinja usi ichirapa. Moto wakubvira futi imomo muchinja usi. Saka ndokuitika kuri kuita zvinhu zvacho vanhu tazomhanya kudira mvura. Moto wacho hamutomboona kuti uri kubva nekupika kuti chiri kuitika hamutombozviona.
saka ati angokumbira rubatsiro kuti tibatsire. Pamakaenda kuvillage 13 nemunhu akakubatsirai ndimadzibaba ndamadzimai kana kuti munhu unoita zvechivanhu? Ndamadzibaba. Vachitaura tsananguro vanoti dambudziko iri riri kukonzerwa nei? Vanotsanangurudza vanopa kuti dambudziko riri kukonzerwa nei. Kungoti ini ndakanga ndashokeka zvakanyanya, handizive pamwe vasikana ndo vakaziva noti patakazobatsirwa namadzibaba takanga tatoudzwa kuti imwe imba yatsva futi kuno. Saka simba ndandisina rekuteerera zvaitaurwa. Saka handizive vasikana pamwe ndo vaka ndiani akaenda naamai kuvillage 13 tinzwe kuti zvakamira sei? Tiri kuno kumapere kwazvimba uko kwatiri kutaura nemhuri manzwa kutsanangura kuri kuita amai kuti moto uri kungotanga, uye vataurawo kuti pazuva ranhasi patafona kuti tiri kuuya murora achigeza moto wangotanga kumubvira muchinjausi mumanga achigeza hongu vazokwanisa kudzima. Sekutaura kuri kuti amai zvakare vari kuti vari kukumbirawo kuti veruzhinji vari kuona programu ino vanoziva vanhu vanobatsira vabatsire akasike kutanga. Tichinzwa kuti moto uri kubvira kwakati, moto uri kubvira kwakati, zvaitika kunzvimbo dzakawanda. Kana paine vakambobatsirwawo vaita dambudziko irori, mhuri iri kuchema, iri kuda rubatsiro. Hanzvadzi ndimakaenda naamai kutsananguro kumadzibaba kuvillage 13. Handita uyai padhuze akapa tikurukure tinzwe kuti zvakamira sei. Muchinzwa madzibaba achitaura tsananguro kana vakataura zvavo nemazita munogona kwasataura tsananguro dzavakakupai pamusoro pemoto uri kuitika pamusha pano vakati chii? Vakangoti pane chiri pamusha chiri kuda kubvisiwa. Saka isusu takutongochemo kumhuri yeZimbabwe kuti kana paina vanokwanisa kutibatsira kuti chibvisiwe. Hanzi chiri kuda kubviswa chani? Ipapo manje havasi kukwanisa kutidurira. Makabvunza here? Tinobvunza tinenge tichida kuziva. Alright, makabvunza kuti? Tikabvunza kuti saka chinhu ichi ndechani. Saka ivo vanotoonawo kuti havakwanisi kutitsanangurira pamwe tinenge tisingazokwanisi kukunda, tinenge takuda kuzomhanya ikoko tonobvunza kuti chatakatadza chini kuti satina munhu watakatadzira. Zvekuti hamuna munhu wamakatadzira izvizvi. Mwana nhumbu chaiyo inovengwa munozviziva. Saka hai matofakura zvenyu kudayo munototadzira vanhu muchifamba. Handitika. Saka ivo madzibaba sekutaura kwavari kuita vari kuti dambudziko iri ripere chete ndokunge chiri pamusha ipapo chabviswa. Ndiko chete kwamakaenda kwamadzibaba ikoko? Tisi kumira kwese kwatiri kuenda vari kungotaura izvozvo kuti pane chiripo chiri pamusha chinoda kuti chibvisiwe. Saka isu takutongokumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti kana paina anokwanisa anoziva atibatsire. Ivana madzibaba kwese kwamaenda uko havanawo chipo chekubvisa zvinhu? Zvinhu zvacho zvinenge zvakarema, chipo vanenge vainacho asi zvinhu zvacho zvinenge zvichingokakatira. Ukaenda unongofunga kuti paunenge waenda ukabatsirwa zvawabatsirwa unosvika zvichipera. Asi nanhasi moto wacho uchiri kungobvira. Hatisi kurasa moyo ende hatisi kuvashora nekuti isusu hatina chatinoziva, hatina chatiri kuona. Tinenge takutongokumbira kuti vanokwanisa vanoona chinhu chibvisiwa. Tiri kuti vese kwamaenda uko vese vari kungopa tsanangudzo dzimwe chete kuti pamusha penyu pane chinhu chinofanira kunge chichibviswa. Asi kuti ivo vakwanise kuchibvisa. Pane here akambovimbisa kuti ndinogona kuzoya pamusha penyu ndikubatsirei kuchibvisa? Vese vanovimbisa. Vachiri murodhi? Vari murodhi. Pakaoma. Muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe kuti ana madzibaba kana kuti vari kubatsira vari kupa tsananguro dzekuti pamusha penyu pane chinhu chirikuda kubviswa icho chiri kukonzera moto. Sekutaura kwaita vanhadzadzi vati aiwa isusu hapana munhu watakatadzira asi chiri kukonzera kuti moto kana kuti apise dzimba pamusha pano ndiye anochiziva. Amai, rubatsiro rwamuri kuda iye zvinezvi takatarisana nezvekudya nezvekufuga kana zvimwe zvinhu zvamungada kuti zviri kubatsirei mukati mekurarama kwenyu zvakamira sei? Ndinongoda kubatsirwa vana vechikoro vakatsvirwa nemainifomu, mabhuku, zvekudya hapana. Vanhu venyikawo zvavo vari kubatsira asi havazongokubatsira kakusvika kuti usimbe uzogona kushandira mhuri. Vanhu vari kubatsira zvavo asi
zvikuru zvandoda kubatsirwa vana vechikoro havana kana mauniform kana mabhuku, zvese zvakatsvira mumba, chikafu hapana. Saka ndo zvandongochemera mhuri yeZimbabwe kuti vangagona kungondibatsira. Vari kubatsira zveshuwa, vari kubatsira nemwoyo unoda, nokuti havana kumbomira kuti tambobvisa zvimwe zvinhu apa tochiregedza nokuti moto wanyanya. Vari kungobvisa, asi gore ratiri gore rakaoma, kuti munhu mangwana kunokorera pureti yehupu, iye achitenga mangwana kunokorera pureti yehupu, zvakangooma. Vanobatsira asi iwo unenge uchitongoona kuti dambudziko racho riri kuremerawo munhu wese, nokuti munhu wese ari kutenga. Saka vana vechikoro kunyanya havana kana chavainacho, nokuti zvinhu zvese zvakatsva. Mumba imo maive nemari $30 yakatsviramo, uko kwaive ne10 yakatsva. Saka pekutangira handitorina. Vana vangani vari kuenda kuchikoro ende mazera api? Vana vacho pano form 1 poitawo grade 4, poitawo grade 7, kozoita maECD 3, ndo vari kuenda kuchikoro. Ndanzwa pamanga muchitaura muri kuenda kune vedzisvondo. Pane here kune vechivanhu vamakambokwanisa kubata kuti vatariswe kuti dambudziko riri kubva kupi uye rinopera sei? Hatina wechivanhu watinoziva, hatina kana watakambobata. Mazuva ano kamunongoziva kuti vanhu takungomhanyawo kupi kumaprofita, ndo watinongoonawo kuti ndo vanobatsira. Vechivanhu hatina watakamboenda. Plus vechivanhu vanenge vachida mari, zvakadai so mari yacho unaiwana kupi? Hapana. Kana ukamunzwa kuti pana nhingasi, hauna chaunogona kuita kuti umutore, nokuti mari unenge usina. Vanhu vanombotaura zvavo, dai maenda kwakati, dai maenda kwakati, kufamba kuenda ikoko inenge iri mari. Iwe hauna, wakatsvirwa nezvinhu zvese, hapana kana chiripo. Saka vatinongofambirawo ndivave kufamba netsoka, ndo vatinongofambirawo vana madzibaba, ndo vatachingokwanisa kuendera. Saka varipo here, vari mudhuze vamakanzwa vechivanhu vanoita mabasa iwa ekubatsira vanhu munyaya dzakaita saidzodzidzi? Muna wandati ndambonzwa. Vanongotaurwa ndevari kure kunoda mari yebhasi kuti ukwire. Shure richiitika ndanzwa kuti Sabhuku vakauya pano. Sabhuku vakazotiwo chi semukuru wenharaunda? Sabhuku ina handina kumbonzwa mashoko avakataura, ina handichaziva, nokuti mazuva ano handina kana chandiri kuziva. Mani pamwe muroora ndiangagone kutsanangura. Rega tinzwe sekuru, sekutaura kuti Sabhuku pavakasvika vakatiwo chi vachiona shure richiitika? Sabhuku angoti zvinhu zvinotoshamisa munhu kuti zvafamba sei kuti zviite izvi. Saka vakazongoshedza musangano uri musi weSaturday makuseni, ndokugara toitira musangano. Tagara ipapo vakaronga kuti dzimba dzipazo idzi vanhu vatenge kudi kuvavakira. Saka vanhu vachangopedza musangano kuSaturday iyoyo, kumasikati kuti kumanherere ndopakatsva futiyo uko. Saka vachibva vambomisa vanhu. Zvokuti pari zvino hatisati kuti pfungwa dzavo chaidzo dziri papi chaipo. Pfungwa dzavo semukuru wenharaunda ndakanga ati vavakirwe zvino moto uri kuita sei? Uri kuramba uchitsva, vanobva vapererwa kuti zvino tikavaka moto ukaita sei? Ukaramba uchiita sei? Uchiita zvakare. Saka imimiwo sevarume mukati memusha muno mungati dambudziko iri zvoitwa sei? Rakatomera kuti nyatsofunga kuti tingaita sei. Zvinozati kuti uchivirika uchimhanya-mhanya hunge une chipokudi pokubata napo. Zvino kana pasisina wakapererwa kudai, zvino zvakutodii zvakutonetsa. Zvodaita kuti veZimbabwe vatibatsirawo, vanogona vatibatsire tiyambuke panhingirike padambudziko iri kuti mhuri igare zvakanaka. Alright. Pakanaka. Amai, pane mubvunzo wandakanganwa kubvunza. Baba varipi? Baba vakashaya, vatone 15-16 years. 16. Alright, vane 16 years. Ko vanun'una, ndakanzwa muchingoti tete, vane vanun'una here kana vakoma vavakasiyawo? Munun'una wavo ari kuAlaska asati ambouya, mumwe ari kwaUzande
anogara naatete vakabva pano nezuro vanga vari pano here asati auya atete ndo vakauya kuno ava vasati vasvika ongo vanogona kutadza kusvika nekuda kwemabasa kana zvimwe zvikonzero zvakasiyana siyana asiwo sana baba vakati zvofambiswa sei pamba pemukoma kana kuti pamba pemunin'ina hapana zvavakambotaura kusara kwaatete ndo vatinongofamba navo atete ndo vanongouya nokuti ndo vakuru saka ndo vanongouya ndo vatofamba navo ana baba munini hapana chavati vambotaura munovapa nguva vanogona kunge zvichida pamwe vachitomhanya mhanya vachiita sei vachitoronga kuti zvino dambudziko iri ropedzwa sei tichita dambudziko riri pamusha pano ndanzwa kuti nyaya yemari yekuti muende kuna nachiremba kana kuti vanoita zvemidzimu inyaya yemari imimi semhuri makazvipira here kuti vanogona kuti imimi huyai kana kuti ivo voya mumusha zvamakazvipira kugamuchira ndezvipi aiso takangopira kugamuchira kuti tibatsirwe ndo zvatirongoningirikena nokuti chinhu chacho hatichizive tichakabva kupi chakauya sei hatichizive saka tinongokumbira kubatsirwa katimbodaiso inini semutorwa ini handisi zvenyama yenyu ko kana chiri chenyu chinobviswa kana chiri changu ngachibviswe chingotitaurira kati tunguva kuti bvatanovaudza kuti uende muno handichizive aya munenge makanganowa kuti chinhu changu zvino chakubuda semotoka chakuti naiwe wandikanganoka ndina kumbobvira ndaendawo kun'anga upenyu hwangu handichizive chinhu chacho zvichida kobaba pamwe vakavaimboverera vanambotaurira kuti pane zvinhu zvangu apa pabatwa apa handizive kana vaimboverera vanogona kungewo vaiverera sevanhu varume ugona kuvarambira aiwa kutamba hangu nemambo yaona sasawiraka ndionotonanga munhu uroyi zvichida vana venyu ndovanenge vandudzwa kuti ivava mai handiti mazvona asi aiwa hapana akangodaro shoko rakangoya kwandiri chiti aiwa kune moto uri kubvira kumba kwedu hatisi kuziva kuti uri kutanga sei tikati aiwa regai tisvike titese tuone aiwa sekutaura kwamaita kuti dambudziko raminaro idambudziko rekushayikwa kwemari asi makazvipira kuti ani nani anokwanisa kuti akubatsirei muve munosvika munzvimbo yavo kana kuti ivo vaitese vasvike munzvimbo yenyu handitika kuita manheri masikati mosudurutsa hadzibateka hope dzinogona kuuya zvadzina mazano kuri kutorora mazano kuri kutorora vanhu vanofa nechano vana vadiki ava ndo vamwe vatonya kuchevera daipoka pasina vana vadiki zvoti mukapinda ukasasadaswa pane matsito echibage chiri changa chapisana vanhu chiriwo chakatsvira vavo magumbezi aripo hipi akadaro akatsvaradota rikati saka pakatsva apa kunoku vanhu vanga vatomuvha here kubva uko vakutogara panapa kusisina vanhu okuona futi moto wakutanga saka papera pamusi wechipiri takaona kuti zvakafanana ika tingodzokera kwakari kumba mati mari makore mangani muri munzvimbo inei 38 inini ndikusidza 38 ndiwe festival wakambenge uri musha womumwe munhu yakati vabereki ndo vakatanga kutopa sapura kukura kupataka kuvavaka avabereki ndo vakatotanga pakaendwa kumadzibaba mamuripo vari kuti chii handina natsonzwa mhinduro chaichaiye kwai handina hangu kuti nangai mumwe munhu uroyi asi tirangonzwa kuti tsananguro dzavo chedzichedzo dziri kuti kubata kuti chii namadzibaba vese vari kungoti chinhu chakaiswa kare chamamuchararama nacho saka chinhu ichochi ndicho chapanduka izvezvi asi chinhu ichi kuti tikuudze kuti ndechani tingakunyeperana saka ndofunga taita vanhu nezoro takaenda kwamurombedzi kune umwe wechi4 asi zvinhu zvatirongodzwa zvimwe chete inini pandakauya muswe ndakasvika pana pamande usiku kune umwe munhu andatobva naye kucheguta ndikati haya mweta ndikauya naye akangotaura zvinhu zvimwe chete izvozvo ngoti pane chinhu chakaiswa pana chinhu chimane makore muinacho saka chinhu ichi ndo chapanduka asi hatindi kuziva kuti ndechani hapana munhu ari kumbotaura ndechani saka ndechenyu ameno
Inini ndakachena pamaoko angu ndakazvimira. Ndati ndichenyura kuti mhuri yese. Ameno. Zvoti kwatikaenda kwamurombedzi akatombosecha kuti pakati penyu apa kuti ndiri kushaura ndona ngani. Okay. Nokuti wakamurombedzi wachona ndiyo inonzi shashe inongotaura. But akakundikana kana kutaura akangoti ndichazosara ndoronga munodzoka Friday. Ndoronga nevadare vangu. Then toona kuti pamapenyu tingawerini. Toda kutoya pamapenyu. Asi kuti atizochine chinde chani. Hana mbotaura asi angoti pane mhuka iripo. Asi chinhu ichi chane makore mchingori nazo. Pavari kuronga kuti vauye paFriday vari kuronga kuzisa munamato kuzomisa moto here kana kubvisa chimhuka icha pano. Iye paakatoti pamunamato nezura akatoti moto wamira. Alright. Zvokuti tiri kutoona futi asi moto wakanzi wamira chinjausi ndipachatanga kupi. Moto wakatonzi wamira. Achikupai munamato. Imba isati yatsva. Imba isati yatsva. Alright. Tichiri uko tikapiwa munamato zvikanzi moto wamira. Imba ikatsva zvikanzi moto wamira. Pakatsva nezuro tikaenda. Musi wandatoya nemunhu yakatoti hapasina chimwe chichaitika. Munhu yacho ngofuratira achibva makuseni kuma 11 ichitoti. Ndopatakanzwa kuti kwamurombedzi kune mumwe munhu ane mbiri ariko. Ndopataenda ikoko. Akatotipa zvakatipa akatenda mungonoshandisa. Moto watodini? Watomira kusvika ndasvika mupapenyu. Nhasi chenji hausi yabvira. Moto hausi kumira. Moto hausi kumira. Ivo vari munzira kuuya. Ivo vari munzira kuuya. Hamuna kuzombafonera kuti moto uyo kuchegutwa makauya naye makati moto wamira, moto watanga. Iyo shasha mukaifonera zvakare. Uyo hatinambotora phone number sokuti takangopiwa zuva 1 rokuswera pamba. Tazoti mangwana futi tiri kusangana naye. Alright. Saka zvephone number hatinambozvifunga nokuti takatobva ikoko tichitenda kuti moto wamira. Ave kuchegutwa hamuna kuvafonera kuti moto. Kuchegutwa ndakamufonera akabva ndakamufonera ndiri kwamurombedzi. Akabva atongoti kana masvika pamba munomufonera. Saka kwaariwo kunoratidza kuti kunonetsa nekuti tasvika panapa foni yake yanga yakuramba. Saka moto hausi kumira asi uri kuratidza kuti moto hausi kumira. Saka chichiombe. Alright, saka mentu munenge muchingoti paupdate handi vakati vari kudzoka Friday. Uyo yakatipa munoya Friday. Imi muri kudzokera ku Friday. Chakuudzai nokuti pari kutoda vanhu vane tsitsi ndozvaakataura. Saka ndichakumbira kuvadare vangu kuti vanobvumira kusika musha menyu nokuti hamuna mati. Saka paakutoda vanhu vane tsitsi saka ini ndichasara ndichitaura navo kuti touya musha menyu rini. Haana kuti udza kuti Friday ari kuuya nezvo. Asi akati ndichagara pasi navo ndodini ndovakumbira kuti vaite tsitsi. Kuti vaite tsitsi nokuti pamba penyu pari kutoda munhu ane mweya anonzi wamweya uye vanhu vane tsitsi kuti mubatsirike. Nokuti mukasabatsirika zvinhu zvese zvichatsva. Pokupedzisira munogona kungoti mumwe munhu anoti achifamba. Kwanza muna mati ndaona cheka muchena wani. Ndeyekuti tiende chibatsiro isi tinoenda kumapentecost. Atende kumasoro. Saka kunamata munonamata. Makati ukazwa kuti unamata. Kumasoro vanotaura vachidaro kana usingaende kungochena vanenge vachiti shona iyo inoti hamunamati nokuti hamusi kuuya pano. Alright. Ko endeko. Kupi? Kungochena. Tinoda kutoenda izvo tinoenda. Mubatsiro handi kwese kunamate. Izvo tinoenda asi maendero atakuita manje nepati ayo hazvichaita. Kungochena hungoende izvozvo wotonzi nhasi watokwalifaya. Vanotombokupa kuti masvondo matatu uchiuya pano. Obatwa musoro oita futi mamwe masvondo matatu. Kuti chinhu changu chichamakabata. Saka zvakatosiyana nemamwe macheche. Handiriya. Haya. Ngatingokumbira kuna Mwari kuti sekutaura kwavakaita kuti zvakuda vanhu vane tsitsi uyewo zvakare ivo kubata kwavo nekuuya kuzokubatsira kuti moto umire nekubvisa chirombo ichocho zvinoita kuti basa raMwari risvikewo kumativi mana. Mbiri yavo yekugona basa inosvikawo kune vamwe igoramba ichiita ichitekeshera vachibatsira vanhu vakaita vakawanda wanda. Saka regai tinamate tinzwe kuna Mwari tinzwe kuti zvakamira sei. Handiti ka haya pakanaka. Tsanangurire kuti chii chatanga kuitika futa. Ndalichigeza munomo. Saka ndapedza kugeza ndakutopukuta ndakakotama. Ndanda kupfeka brand ndopanadza kuti ndiri kunzwa kudziya. Saka times ndangocheuka ndopanaona moto uchitanga kubhira watanga kubhira napa. Ndabva ndabuda ndichitiza. Saka times ndabuda ndichitiza vanhu vabva vatoona moto. Ndichidaidzira. Vanhu vabva vazotora mvura vabva vatanga kuudzima. But moto wacho unenge une power manje kuti uudzime. Unotosimba kudira mvura.
uruti wangotanga kunzwa kudziya muchinjausi ndichigeza ndakakotama ndichitopfeka ndatomira panapa ndopa ndatanga kunzwa kudziya saka ndatombozviignore time dzandazocheuka ndopa ndatoona moto ndobva ndatobuda ndakashama ndangoti kwanisa kudhunza zambia pandazonosunga zambia ndakunza vanhu vakutodzima moto. Alright, pakanaka rei kana pabhenji apo vachiona mavhidhiyo pafoni saka moto wakangotanga kubhira se apa obva wangotanga kubhira padenga pauswa patakadedzera kuti moto saka gomegodha muroro panonga wakarira pa ndichoti gogomokai moto tikaisi patikamhanya tikakana kuti mune vana munotata mhanya tisiya vana muno tinasha pakazodzoka mumwe wangu asaro achiti zvanozvo genditore foni yangu aisa moto hausati wapara denga rese ndopaakadzoka kuona tuvana tuta takagara pabhenja achingopedza kuburitsa akadika akakaberekwa denga chibva ratosara chiwiri intanza ndiromhanya nechitiraga tinoburitsa zvinhu bedroom tione uyu pamwe moto unogona kujambira kupi kubedroom ndopatakada kusvika moto wakutonga tanga kubheriwa kuti mubedroom kati imumba munomu manga musina moto manga musina taibikira mukatsako iwo masikati waya pazvakaitika iko kumoto uko kwamunobikira kwanga kusina moto here kwakusina wanga watodzima ndobvunza zvebhozi tinogona kuti pamwe inguva yemhepo saka pamwe yakamepo wakasumudza kaunga moto kakauya kakangozopisa saka wakatanga nekusaidhi wakatanga nekusaidhi alright. Muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe sekutaura kwandaita kuti kana paine vanoziva ana chiremba vanokwanisa kupedza matambudziko aya sekutaura kwandaita nyaya idzi unombonzwa kuti dzakaitika kwaMurehwa, kwaMutoko, kuChiweshe, kumatepa-tepa, nzvimbo dzakawanda dzakasiyana-siyana, asi unozongozvinzwa kuti moto uyu wakapera nekuti pamusha apa pakasvika chiremba akabatsira mhuri. Zvimwe chetezvo chiremba kana muchizvinzwa hero basa, asi mhuri iri kuti mari yekuti tizokubhadharai hatina. Kana mazvipira mukati imimi munokwanisa kubatsira mhuri pachena, huyai mumabatsire. Nhamba dzatiri kuisapo ndedze mwana wavo, munokwanisa kuvafonera monzwa dambudziko iri rakamira sei. Kutsanangura vatsanangura, musazoti mamufonera kunokwa kuna magetsi mofedza futi bhatiri muchiti zvakafamba sei. Zvatiri kutaura, zvavataura ndo mafambiro akaita nyaya yacho. Chavakuda rubatsiro, zvekudya, zvekupfeka, mari school fees. Nana chiremba vanobvisa chinhu chiri kubatwa kunzi ndo chiripo. Kana zvisirizvo munongotangira dare racho pekutanga. Tiri kuno kumapere kwaZvimba. Zita ndinonzi Robert Tapfumani.